Amisa icons, chicken pin, amati todi, kokani tumatenzi aliambe, kitori pofu taitione. Zvamanje music industry ichanakidza nekuti tiri kuona kuri kunyuka vanhu vari kugona ende vari kurova ngoma ende vari kugona variratidza kuti vane chipo kwete zvekubatanidzira. Tine musikana uyu akahwina kucup clash anonzi iCandy kana kuti madzimai. Guys, song yaburitsaka kana kuti song yaari kuda kuburitsaka yaakaitira kwaSimplex ma1. I think this time Nisha Tease awanawo challenge awanawo kukwikwidzana naye mumangoma uko zvekuti tikataura kuti aiwa tina Nisha Tease tina madzimai ngoma dzinofamba mushe nekuti vanhu maingoti ye Nisha Tease anogona, but this time kauya madzimai iCandy. Guys, ndisati ndakuridzirai ka video kanyowani ka iCandy achisembla song yake kwaSimplex ka ndinokumbira kuti kana kari kekutanga kusvika panapa ingobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates andinouya nawo pano zuva nezuva. Uye usakanganwa kufollowa our Facebook page redu rinonzi Zim Witness TV. So guys, ndakukusiyai muchiona ka video ka iCandy madzimai. Unity, Simplex music, madzimai. Amisa icons, chicken pin, amati todi, kokani tumatenzi aliambe, kitori pofu taitione. Kanino tata, itaindi kone miti pamba munzira, itaindi tashorwe. Kumira chiremerera, kanino imba nziyo yangu vakodaira. Mari daima nikomborera, ichifamba mzira daima nitarira. Kumira chiremerera, kanino imba nziyo yangu vakodaira. Mari daima nikomborera, ichifamba mzira daima nitarira. Tiri mushori vashake, mutsatsi mukuru wachibaba musandizonge. Ndinokumbira chinake, upenyu wakanaka Mwari wekuchama keke. So guys, mangozvionerawo kuti musikana anorova anogona ngoma. So ndiudziwo zvamofunga mucomment section kuti munoti kudii naye musikana uyu, aramba achirova here kana kuti, but aiwa hai nini ndongorekomenda kuti ngaarambe achirova. Ngatisangane mucomment section tichimboita rating out of 10.